Zvekuti vapondane pachavo hazvisi kuvagutsa. Iwe usina mhaka navo vari kuda kukuponda futi. Vakutorera zvose wati oh torai zvenyu vakuda kukuponda pamusoro pacho. Kureva nhema vachida kusubstantiata zvinhu zvavakaita murima zviya zviya nohuroyi hwavo kuti ah izvi ndozvakanga zviripo zvisipo. Nokuba kwavo nokuchochora kwavo ruchiva rwavo rwatonyanya. Kusada Mwari kwacho kwatonyanya kwatowedzerwa. Kusakudza vakavadzidzisa zvinhu izvi zvoumwari kwatowedzerwa. Muri kuona? Zvikanzi munhu unenge watadza kamwe chete ari padhenja yekuti anenge atadza mitemo yese. Ava ava havasi padhenja yekuti vatadza mitemo yese. Vanotoenda vachinonotyora yose zvayo iripo. Vakuita nebwoni manje. Kuti asi ndisu tine masimba ehuroyi isusu ndisu tine masimba en'anga. Ndisu tine masimba efraud, ndisu tine masimba ekuba. Masimba ekuponda, masimba ekunyengera. Vato emboldened manje. Muri kuzviona? Zvikanzi mwoyo wakanga waomeswa naMwari. Chii chaitika? Mwari anga asikaendeka achinopambadzira mwoyo wanhingi waFarao namadhaka kwete. Ah, anga asingaite izvozvo. Pane chaabvisa chokwake chakanga chiri muna Farao. Abvisa mweya wake wekuti azive chakanaka nechakaipa. Ehe akangotyiswa nemadambudziko ari kumuwira. Asi as soon as dambudziko iroro raenda, Farao aomesa mwoyo wake. Ndizvo zviripo here izvi kana kuti tiri kungotaura? Zvikanzi pavhesi 23, Asi vana vaIsraeri vose vakanga vane chiedza pavaigara. Zvino Farao akadana Mozisi akati, Endai mundonamata Jehovha. Asi muite sei? Mungatakura vana venyu, asi zvepfuma yenyu iyi siyai. Nyaya yepfuma ndoimwe inonetsa. Varoyi ava kwavanoitira zvinhu zvavo ka kunenge vachida kuonekwa kunzi vari something ivo pasina zvavari. Nekuti zvinhu zvose vakaona nei? Nehuroyi. Kana zviya zvavakaona nekushandira kwavo hazvisina basa, hazvisina maturo nokuda kwehuroyi hwapinda. Zvakuita kunge zvinhu zvose vakapuwa nehuroyi. Saka vanhu pasina zvakanyanyisisa. Muroyi haangakwanise kuzvikudza nekuti hapana kana chaari. Vanhu vanoenda kun'anga vaya vaya vanofamba vachiti peya peya vachiti hee tine mari tine mari. Hapana zvavari ndovanhu vakaparara zvekupedzisira. Vatori worse than ane dhora. Vangafambe vachipfeka zvavanopfeka nokudhiraivha mota dzavanodhiraivha. Hapana zvavari. Vanhu pasina. Kana ari masasikamu ndo masasikamu ekupedzisira. Kana ari mabenzi mabenzi ekupedzisira. Kana ari marombe marombe okupedzisira. Zviri nani kushaya zvose uri muna Mwari. Ndozvandiri kutaura. Zviri nani kusava kana nechinhu. Uri nani pane munhu aita zvinhu zvekurombera. Uri nani pane munhu aita zvinhu zvekuendera kun'anga. Zvanzi naVaMugabe they are worse than dogs and pigs. Zvanzi naMozisi akati, Munofanira kutipawo mumaoko edu zvokubayira nezvipiriso zvokupisa zvatingandobayira Jehovha Mwari wedu. Ko chii chakuitika? Varoyi vaya vaya nen'anga dziya dziya vanoda kukutadzisa kana kuti kunamata. Vanoda kuvhiringa mweya wako kuti usanamate. Zvikanzi watorerwa zvekubayira nazvo. Une mwoyo wakanaka, une mweya wakanaka. Vanoda kukunyangadza nenzira dzavo, vachikushandisa nenzira dzavo. But unoramba uchidzokera kune chii? Kune zvakanaka. Izvozvo zvinotovarwadza izvozvo. Vanenge vakuda kuenda kune vanhu vese vachinopruvha kuti aiwa uyo akaipawo anoita zvehuroyi zvatinoita. Aiwa imi ndimi varoyi, uyo haazi muroyi. Muri kungomuita kuti asafe chete. Muda ngo Kungodestroya reputation yake chete. Ndizvo chete zvamunazvo. Munhu achingori right zvaakanga angori. Musati mamushandisa pane zvinhu zvose izvo. In fact atowedzerwa kuva right kwake nekuti makutomuisa papersecution ka. Watova sana James nana John, watova sana Peter. Matomusimudzira kuna Mwari zvisingatoita, watova padhuze naMwari. Namabasa oga iwawawo ekuda kurambidza kuti ashumire Mwari wake akasununguka nehuroyi hwenyu hwamunenge maita. Mwari akutonyanya kumuona. Kana aimbotadza musati matanga kumuroya iko zvino zvaakatadza Mwari haachatozvitarisi. Munotopaona. Mwari asina kana hanya nazvo nekuti anoziva kuti angofanana naJeremiah akakandirwa mugomba ramatope. Mwari ndopaachamukanganwa here nekuti akandirwa mugomba rematope? Hamukanganwa. Anongoramba ari munhu waMwari chete. Kupusa kunounza kumwe kupusa pamusoro. Ndikuzwa. Kana muchiita zvinhu zvekufunga nekuromba zvokwadi munotowedzera kuti muite mapenzi kupfuura zvamanga muri. Manga mutori nani musati matanga kuromba. Manga mutori nani musati matanga kuroya. Manga mutori nani musati matanga kushandisa makwenzi iwa. Mazorakidza hunonzi huduche huye huya hwatinotaura huya. Zvisingabvumidzwe muBhaibheri zviya. Mazorakidza huduche hwenyu pachena. Ndozvakanga zvakuita Farao izvo. Achiomesa mwoyo. Zvikanzi imi munodirei kunamata Mwari? Kukaita chokwadi watadza kungouyawo here tangononamata tese Mwari. Kwadi kuti aiwa hande tese. Tononamata tese. Kuti aiwa zvenyu zviya zvekuswera muri pamapati maEgyptians. Ini ndini Farao ngazvingomira nhasi. Tiri kuenda navaIsraeri kunonamata Mwari wavo kudondo. Tiri kutakura zvipfuwo zvedu zvose. Hakuna chipfuwo chinosara paEgipita. Muri kuzviona? Maizvinzwa ana Moses vakuti aiwa tanzi tingonouya tingozonamata tiri to. Taiwa toda kunamata nemiwo futi. Mazviona? Hazvisi zvekumanikidzana. Zvinani kunzi warambwa naMwari. Kuti vanhu varamba kuti uwane ruponiso. Zvaitwa nepfungwa dzevanhu. Asi wavabvumidza zvavo kuti vanamate Mwari wavo murusununguko. Zvikanzi tinoda kunamata nemi. Handika munoziva zvakaita tokuisai pane imwe nyaya. Zvikanzi zvakauya kuna Nazarubhebharu mwanakomana waSheateri pavadzoki vaya. pamareturnees vakabva Bhabhironi vadzoka vana Nehemiah navamwe zvikanzi naJeshua mwanakomana waJozadhaki zvikanzi ah, pane vanhu vakauya vakati ah, tokubatsirai kuvaka nekuti taimboshumirawo Mwari wenyu kubvira zvatakaiswa panyika ino nani namambo waAsiria zvikanzi aiwa imi hamungatibatsire kuvaka kaini kwete Isu takatoudzwawo namambo weSirasi, namambo Cyrus kuti isu ndisu tinofanirwa kuvakira Mwari wedu imba. Zvikanzi imi hamuna mugove pabasa ratinoita. Muri kuzviona? Vakaita sei vanhu ivava pavakataurirwa izvozvo? Vanzi vakaita hasha. Panze pekuti vafare kuti aiwa no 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 tati hai at least vanovaka zvavo vega. Isu tongopotawo tichinamata tiri kuside. Hatisina basa isu tongokonzitira nei neminda yedu namabasa edu atinoita. Zvikanzi vakatoita hasha vakada kuvadzivisa mabasa. Zvikanzi basa rakatombomiswa tsamba dzichingofamba pakati pamambo navo mambo navo. Maappeal nemaappeal. Saka ndizvo zvakaitwawo pakuvakwa kwechidziro, ndozvakaitwawo pakuvakwa kwetemberi. Pane vanhu vaida kudzivisa kuti mabasa iwawo afambe. Ko zvino kana ndichiti imimi handingabatane nemi nekuti ini ndinofunga kuti mwoyo wenyu hauzi mune zvinhu izvi. Mwoyo wenyu uri pakuda kuita mari, mwoyo wenyu uri kuda kungonzi haiwa takamubatsira kuvaka chete. Ndozvamukandiitira godo here izvo? Ndozvamungade kutirovera here? Ndozvamungade kumisira basa raMwari iroro? Vanhu tinopuhwa ka mabasa akasiyana, vamwe takapuhwa kunzi tiite vafundisi. Maona? Asi zvokwadi iripo ndeyekuti munhu wose akapuhwa kunzi aite mufundisi. Chinodikanwa ndechekuti munhu auye kukereke atendeuke kana anzwa mumwe achiparidza. Woenda unozvidzidzira murau waMwari, unozvidzidzira shoko raMwari. Uchinamata kuna Mwari nyangwe uri wega. Usaenda kana kukereke kuya. Mwari anouya kwauri iwe. Ndopane mutsauko pakati pechi pen'anga navaroyi nevanhu varikuda kutendeuka zviri genuine. Nekuti vanofunga kuti chi ah, ko kana uyu achitengesa madomati everyday pakona apo pana First naInes Therese. Ines Therese naFirst havasangani zvavo. Zvakasiyana achitengesa mai madomasi pakona apo pana First naInes Therese. Ko isusu takaenda pana Union Avenue naFirst hatingatengese tikawana mari yakawanda here? Ndiwo mafungiro avafanirwa kuita n'anga navaroyi, kurakidza kutendeuka kwavo kuti isusu zvaari kuita munhu uyu tokwanisa kuzviita. Isusu takazvipira takarasha zvemabasa edu akaipa tokwanisa kungoitawo chechi yedu pasina kuroya kana pasina kuita sei. Pane dzimwe n'anga dzakatanga chechi dzadzo dzakatanga nemadumwa adzo dzakatanga neuprofita hwavo hwakava nahwenyoka huya pavanombotanga vamborembedzerwa nyoka pamusoro nekuita sei nekuzorwa zvavanozorwa nekupuhwa zvavanopuhwa vouya vakuti vaprofita vanenge vachiparidza shoko ratinongoparidza iroro same shoko Asi chinenge chichiitikawo ndechekuti vanenge vakaloka vanhu vaya kuti vapote vachiwanda kuchechi. Munhu haafanirwa kugara muchechi kwenguva yakareba kudaro. Hapana pazvinonzi munhu akanzi takaita chechi panapa munhu achafa ungori muchechi muno. Hapana pazvakambonyorwa mubhaibheri rine rese. Hapana zvakambodaro. Ndokutokanganiswa kwaiitwa namaJudha ikoko. Chechi dzinofanirwa kuramba dzichingovandudzwa dzichingovandudzwa dzichingowanda. Haufanirwi kugara wakangochengeta vanhu mukereke itori mhosva kana uri mufundisi. Mufundisi haachengete vanhu mukereke achingovaparidza chete vasingatendeuki. It's better kuti vataure kuti imi chimbobudai mumboenda kukereke yanhingi nekuti handisi kuona improvement pamuri imimi.